ndasvika kune murume wakakumbira regero ndikamutibudira pachena kuti murume inini zvauri kuti ndinondida ndakabuda ndakashanja ndakambudira pachena murume wangu tiri tega tiri airi atsisangu akanga aripo ndamubudira pachena murume wakati andina basa nazvo nekuti chakaita kuti ndikuperekedze kumatso ndikakusiya uri kumatso akanga ari abereka angu anga asikakudi ngenyaya kuti aizwa mazvizwa murume wakabudisa pachena mirai ndipedze kutaura Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira Dojipondora tete. Mambo ndaona ninyi yangu panapa. Inini nemukadzi atisikonesa kupenya nokufanana. kana usingakondisimuka Oda. Mapana. Nyaya yako kaere ndatoizwa ndizi. Ndaizwa taura nyaya yako munye chaimo chaimo. Ndiwo kaendesa mukadzi kuchingofambirwa mumhatso kwako. Ndiwe? Saka unokotora nyaya yako kana kazi. Wakatsigwa wakagarwa nini garanganga. Wakora taura uku ndomutaurira were. Taura pamberi pendani. Kana pamoja kutaura hii. Nyaya iripo yakadai. Mbane ukakora kutaura kaere ngomira ukakora kutaura zvinhu zvako kana. Handiri kuona nemakombore ekupuwa mambo wakaita uchidiko kuti unokwanisa kusvika pari uchitaurawo zvinhu zvako. Handiti? Taura zvinhu zviri kunetsa, ukaramba wakadaro ndiwo unenge uchinetseka, ino risinganetseki. Ini handichakwanisi kugara nemukadzi nekuti akahura. Asi nyaya iripo, vabereki vacho ndakada kuedza kutaura navo. Varamba vachiisa madays mberi. Ende vakati varuda $200 yekuti varuda imari yetransport yabamukuru kubva Harare. Saka handizivi kuti kubva Harare unotsveruka shwiro dzacho hauna. Mwana uyu chaakauya umwe munhu echiuya achitaura wakati hanzi uyu mukadzi wake wanga pane zvainetsa pamwiri pake. Zvainetsa pamwiri uchoti chimboenda kumhatso uenda wogadziriswa. Ati enda wogadziriswa kumhatso mukadzi asvika kumhatso ikoko uchonyengwa warorwa kumweni wakadini? andina kurorwa kumweni. Andina kurorwa. chakaenda koitika ngechekudai. Inini ndakasiya mukadzi umba kwavo. Nyaya yekuti mwana wangu adini anetsa kuyanga. Pandakamusiya kumba kwavo, vabereki vacho vangatozviziva vangati kuti mukadzi wako yo une chini, une nyora dzaanadzo. Vabereki vacho vaidaro hafaniri kudini kubereka mwana kumusana. Saka anofanira kuti agadzirwe zvepamwiri pake. Ndichoenda ndichodini ndichomusiya kumba kwavo. Handina kupedza madays ndichobva ndaenda South. Ndaenda South ndakazwa uyu mukadzi ndegara ndaitaura naye kuti iwo ndoda kudini kupa mari yekuti dini uye South. Mukadzi pandakazopesera kutaura naye chapo wakati mari yako chinyi haisina basa. Mukadzi wacho uri kusimaila. Usimaila kutotamba ndi mahombo edu kuita naye. Murume womutaura kuti iwo ndaida kunesa kumhatso ruri. Wakati mari yako hainitina sini pasana. Ndikati alright chii iripo. Ndazopesa kutaura naye zvekuma5. Kubva ipona ndofunga ndakazotara naye after 2 weeks
ndipo ndakazotaura naye iyo ngari kuti kwai ndiri kuna Taita amadenya amukone kunasebani pakutanga pataure mwana zveshuwa mwana wakadini wakakorere kuwamo tochiendese kumba kwacho tikati amwisai bonini mwana wenyu mwana haasi kwamo tikanzi ahurai agara naye akazombofona ere kuti kwazi chiuyai kuno uyu wanga aenda ndikati inini handisiri ndakaunze mukadzi munhu wakaunza mukadzi uripi uri kuSouth right togara mwana unonga akarumurwa hatizvizivi kuti wakarumurwa rini mwanewo hatizvizivi right zvadaro zvadaro mwana uyawo kwakugara zvekufamba kwenguva mwana uri Joni aende Joni mukadzi uyu wangu muroora nekuendawo hatizi kuti wakaenda nani Joni mukadzi uyu ndiri kupanda aenda Joni kuya kana akazofonerana sei nemurume uyu asi kubva kuno wakabva nekwamaunze kwende Joni mukadzi kwende Joni aende Joni dani ndokufonerana kwakuya uyu murume wakaenda nauya kwakadzike pasi mugoti wakaenda nemurume uyu mukadzi uyu ndiye wakaenda nekwamaunze murume wokwamaunze waumwe murume zve uyo iragomba zveiri wangu mwana asi ndokuchizodini amene kuti wakasangana sei kweyo atorana nemukomana uyu kwauchizoti taguzwa manje ndiwo kwamaunze uya uri kudini wakutsvake mukadzi zvikanzi mufana wakatora mukadzi wangu unondiona manje nekutaura ndozwa manje mafoni ari kudini ndikati mufana chiuya nane nemukadzi wangu kuti anga kugara ese nawo pasina mwedzi here handiti ochobva auya isi taitire kuti asabatana kuti ngoti wanga kuda kutsvaga maunze wakomanawe akuda kutsvaga uye kwamaunze aya tikati welo iwe uya kuno kakuya wese na uyu auya ndopezakati isusu ngatiende kupi kumusha kwacho taende kumusha kwacho ndakatuma uyu ndiye akaenda nemari pakutanga nomwe baba Joni ndati endai namotaura kuti mwana wenyu wakadini wakashanja paakasvikire pambuya changono paakati apano apatongerwi chii vatongerwi nyaya mozouya nemari inokwana 200 US hama dzangu dzidini dziuyi ndikati uyu unokasike kuenda kubasa hino hazviiti ne$200 tombotsvage mari yacho ndokugara pamba apachagariki zvakanaka nemuroora chiinyi wewe ndinoti bude mumba umu uende kogara kuimba isi ubude muimba iri mukati wogara hako iri kunze ndizozwa mafoni ouya kubva kuna ana sekuru acho ani kuti hayo uri kudzinge mwana wedu uri ani iwewe ndikati ndiri kumudzinga ndiri kuti ibve muimba iyi ubude kupi uye kunze zvekutaurwa ndibaba wakazvitaura kuti tarisai murume wake zvaari kuita kana masisa siyaiso ngoti unobaziya kuti wakade kuzviuraya zvinokwana 3 ndikapesira ndaenda kumapurisa pahedman shabiso ndakataura pahedman wangu ndakataura sabhuku wangu ndakataura kuti munhu uno zvaakunditambire pano vakunditsvakire guwa ende pane tsamba iripo ndisa kunotsamba
ndiye kuti ndikafa inini andizobvi pano ndikafa inoningirika. Ndingadzaone ndingadzachikomba ndioneni zvingicha iyo ndechikomba iyo anoti ndakangwara mumwacho akapupikawo ndiye gomba racho, ndiye gomba rani rapesi ndikati ndiye mwamuna wacho. Sekuru ani? Sekuru ake pesi. Saka sekuru apesi akarongera musikana wacho. Apesi. Ane munhu wacho. Ona pesi kweli. Kumwe naona mukadzi wake apapa. Right, pamusoro ndofunga matipa tsamba kuti tiwerenga nditi. Iyi ndiyo inofusa ndio right handiti. Tiwerenga. Kune hama dzangu. Mai na baba vangu. Andina kuwana nguwa yekutaura nemi, asi zivai izvi ndinofa, ndinorigirwa pano pamadenya. Musanetseke, ndafire rudo. Inoke kuno ina kuchazoudza vabereki vake zvizere ndafa. Mwana wangu chengetai. Inoke achengeta, uchachengeta mwana wake, asi hafi akaita mumwe mukadzi. Ndatambura, handizivi chandakatadza pano pasi. Hembe dzangu musakova dzinosara pano pamadenya. Utokondorwa reka munhu kadova. Ndofunga zvizhinji matozvizwa kunyora kwehandwriting kwasiyana nekwe. Babasho nare. Right. Babasho ndo. Ida tuna nyezi ninyeru yainetsa futi yekwa nini. Munyeri kwa mbioni. Munyeri muneru munetsa futi game ndio kubesera futi. Ye mwana wenu wairamba chirungu wesi bro. Wachi mwana wako yo. Mwana msikana. Ndio ulifutu. Finish. Alright, pamusoro taerenga halfway, ngatirenge imwe yacho handiti. Wakamupinda mudara wako 6 February 2023 handiti. Alright, kuna Mr. W Madenya. Makasimba here, ndatenda nekuwana mwana wangu achiuya kumba kuno anova muroora wenyu achiti ndazwi enda wopangwa. Imimi matadza kupanga kumba kwenyu ikoko, motuma tete vangu kuti endai nemwana wenyu mopa vana baba vapange. Ndo mtemo wamumushandisa kwenyuyo here. Ndofunga ndikatomira apo tombozo. ndombomira kubvunza kana mwana ichinga anetsa kana ari mukadzi unotanga kumuendesa, unotaka kumuendesa kuri. Saka tsamba ibaba iyi nei because akatoendesa kwa atete. Kwa atete tibetsereyo mwana pane zviri kunetsa.
baba mochori mayacho hakuna mwagara futi mwakatombouya mwechibonisana kurirewo nyaya yenyu yemwaimbouya maererano nemwana waidi waibudiri waidi mwakambouya muri mudare mwenyu mwakauya mwechiti mwana wamuchichainesa pamwana tisingatauriko madini nyaya mhimbo dzaitonetsepo namainini vanga vari dzainetsa pari pamwana ino nhasi mwaunyora tsamba asi mhepo dziyamurudzi dzakaperera mhepo takatodzishandisa dzakaperera mhepo dzenyu hadzisati dzaperera vakazoenda kumba kwavo akusekerera mwana wacho unosenga basa nazo zvetikutaura panapa hapana kana chaane basa nacho unokuona sadaro ngatinaisonhorondoradziswa oda ngatimboteerera chataura nemunhu mutoa nemunhu ndori ndofuka nhorondadziswa handiti atonga tazwe chimangarire chauyu ichimangara uyu wandotaura nyaya dzacho nababa yorumangara uyu kuti chii handichadi mukadzi nyaya kuti wakafa kumbere maoko watia uchali mukadzi wozowakaura isusu tiri pano mutemo wedu wemudare oda dare redu rinozi haripwanyanisi tikapwanyanisa vanhu kuti hanzi anhu asiyane ka inonga iri problem asi kana mwechirambana munorambana mwega muri kuri matsamba tataona evidence yekuti eya mukadzi wako uri kuhura asi kuri kurambana munorambana muri kuri wati kuti mambo anoti hanzi rambanai inowandabhaizvi mangwani munopetukirana mapetukirana moti mambo akati rambanai handizozvikoni akunetsa vanhu aya ngekuti aya anoti pai tikaendeyo aya pane maitiro anoita hatichotaudzani zvakanaka koramba kuyanika takaendeyo izvozvizvo neguburo taura nyaya dzenyu tauti taura pasi pemuti panapa totaura pasi pemuti musi wa 23 December kwati taura nyaya dzenyu pasi pemuti panapa ngekuti tiri kude kuuraya mombe zesociety maude nyama ende mambo ka zvetakazweyo nevanhu vemuraini zvikanzi ndiye mukadzi ndimwakaroora uyu imwika zvikanzi muri munhamo taisa bhuku ari pano waizvizwa wakazvizwa muri munhamo yemurikozvo makatora nzenza izvozvi kubva musi wa 23 iyoyo haana taswa tambozwa ndazwa kuti hai muroora uno uyu wanga ari uno akaroorwa handiti akaenda joni nechikomba asvika hai joni kwakurifira hai nemwana wenyu saka apo chinanijei kuti muchamuramira ngoti wakatobikirwa munyu akarya kudhara uyu nimi muchanaenda kumakumaimune asi vaviri vakatozwisana asi dai akatozviramba paakaenda joni kwakuti handiningoti waine chikomba zvanga zviri nani ya vanhu vazhinji mudzimba tinosangana nazvo zvakadai zvekuti matambudziko anonga apo asi uyu wakaenda kumba kwauyu nekuti waida nemurume hapana kana munhu kuda kwake ugarire mukadzi wahura kuda kwake kana asingati ugarire mukadzi wahura unongotodza channel chayo yekwana tete ya oendesana chendada kutobvunza vangu pana taitavo ngechekuti muchiri mwese nemurume muchiri mweseri nemurume ini nemurume ndichiri tese asi izvezvi ndiri kumba kwangu inini nemurume tichiri tese asi inini izvezvi ndiri kumba kwangu shoko rataura kuti makabuda munoritambira rikadza muritambira ndinoritambira shoko
Apa pasina baba ndoka kuna baba yemwana ndoka kuna baba yemwana manzwa ere mashoko ataura mwana wewe atichaitwa mbere nyarara wauda kuvunza tulobe ngweni amambotaura ere atinambotaura ore gari kumire tisachataura mundotaura gari kumire Pamsoro ndechiuya anoda kutanga kupa ruvheneko kuna baba yemwana. Baba yemwana ndiri kuuya ndichiapa ruvheneko rwekudai. Ngozi inoenda yotakurwa nemwana wenyu kubanze musingazvioni. Mofara eya mwana wakanyengwa, anyengwa muri kufara. Ende unosmaila zvekuti nyangwe akasmaila unoti ya baby. Handiti? Asi manje wakanyengwa. Anyengwa mwana ari mukadzi wemunhu. Une nyaya yaanayo iri pamadenya. Atitozipa nemukomana uyu. Mukomana uyu tikada kumutarisa kaere. Pfungwa dzake chechedzo nedzakwewo. There's a big difference. Ndeti pane different yakakura sikarika. Uyu mutarise matsananguro yaita nyaya yakapa. Newe iwewe. Mwana gonga akangwara maningi asi paringi pane mazuva anaya hapana nechichaoneka. ndokumbira kuendera mberi Munhu ekutsanangura munhu unokorera nekutsanangura kuti hanzi inini handichadanga mukadzi because mukadzi wakadini wakanyengwa. Inini ndakutomutaurira pane munhu akauya ndakutomutaurira nekuzwa kuma next door kuti mukadzi wake wakazvidai. Ndini ndakutomutsanangurira. Chinyi chazomboita kuti kuvharwe muromo kudaro? You are wise mfanelo. Ndokuziya maningi, wakangwara maningi. ore ndada kuti amadenya atsuru pamakaenda kumba kwa ava makaenda mega kana kwangu na Samulozi makaenda naye munyayo makaenda naye Kechitu takaenda tiri 4 muri 4 inini baba nana baoni na sabu kamdana na alright wao nini munawaziya ere uyo kuti mkwasha wenyu mama ngasati asaidhino obhuya oti kwanda kumbire maoko ataure munomuziya ere kuti mukwambo wenyu munomuziya munoti kudini shoko riri kutaura mukwambo wenyu kuti mwana wenyu wakabuda iye mwana wenyu ndamubvunza akati zveshuwa ndakabuda inini zvesvo handizvirambi bhosi ndendisipo asi zvese ndinozviga mushira zvimoganjira Enda kubanze pamusoro idzi ngava yakubobodza munhu unopedze nyaya yese mukadzi vataura kuti zveshuwa ndakabuda mambo uyu murume akataura kuti inini handichadi mukadzi. Mambo vakati siva hatirambadisi vanhu pabude nyaya dzepoison apa. Ndaiona kuti dai ari baba vanode mwana wavo ngavambochengete mwana wavo gare pasiwe vachengete mwana wavo. Baba vemukadzi vochengete mwana wavo, vana babavo vachengete mwana wavo. Zvepoison zvese zvekuti kutoro mwepoison zvese zvichatonhora zvega ngepamberi apo kuti uyu achida kuti vanopetukirana zvavakazobva vavese kusaudzi ndiani vakadhumanisa. Asi chanzi yekuti baba vambochengete mwana wavo zvisiyane nezvemapoison izvi zvaipinde kumbondonaka vambondoone mwana wavo kuti wakagare zvakanaka here vainaye pane kuti aendewo kubaba vechiti pana pamuroro wangagare vakabude mumba zvinobuda. Handisi kuti ari zvina pano nyaya dzetiri kutaura pano ngedzekuti mubatsirike mwese both sides nekuti dare mazwa kuti dare rataura kuti hatirambanisi vanhu. Saka inini ndiri kutaura kuti dzanga dziri pfungwa dzangu dzekuti vana baba vemukadzi vaikwanisa kuti vambochengete wake uye chipochengetawo wake vanhu ava vavhiringika vesaka. Saka umwe naumwe wochengete wakavhiringika wochengete naye wakavhiringika pamberi zvooneka kuti zvinonga zvakamira sei. asi ekwamadenya kwaungorudzisa mwana. Wardrobe yauyu ikona mapata ainorudzisa mwana
Atete muneche kutaure. Mukaitani nawo atete. Mune makore manganai? Mune makore manganai? Atete mukubo. Mama ari kubvunza sister. Uri kusimaira. Asingati mune zvakanaka chimudemu. Baba garani mwana wenyu inini andipozerwi inini. Mwazwa? Andipozerwi. Ndikati andipozerwi kare. Musambondora kunoka meno. And I'm very, very handsome. Bude kubanze. Andipozerwi kune mukadzi wemunhu kuita unga ndo zvaitoita arume amweni. Ekwa madenyawo mauya panapa. Ine handina kunyatsoziva chemuri kudoda riri mubatsiri chacho chini. Andinombochimzwa inini. Pamwe ndatadza kunzwa. Havana kutaura. Mama ngari muchiti murumbodei daro riri mutire chii. Mwana wati andichati. Apa vari kuramba tikanyaenda naye kwacho vanoramba vanoti unofireyo. Ndo pataurwa paya oda headman mwandihamba ati hanzi dara rirambanisi vanhu. Asi umwe naumwe chimbogara nembwa yako yavhiringa chimbwamupengo chakogara nacho pachini pamhatso chinoruma amweni anhu. Ndo zvagurwa headman ndo zvaataura namambo ndo zvaataura. Echitaura futi emambo kuti endai mworutisa mwana uyu wakafuhirwa uyu aite munhu avhurike madziso uyu. Amadenya pemunoda kubvunza. Uyu paizoenda kwaatete uyu ati waenda akabatana muda kumboendesa vamweni anhu muti emboendai kumadzimba kwenyu paukuona kuti munhu unobodini ari mumhatso pake. Umwe unofona ikupozera kukutuka ukazvimbochengeta wako handiti kuti unombotora nezvimwe dzimwe dziri kwangu iyo dzemamhaunda aune inadzo. Iku makamboataurira here atete acho ari apa kuti hanzi dzimweni hembe dziri papaunze. Mwana wenyu uyu munhu wenyu kumbira kuti toda kungotaurawo Oda man. Madzimai aonipana mai vari chombo. Noise. Anarapa singambogara. Anesa rapa kaenda ku. Ngambo ye. Soro idare. Tinokumbira kureketa. Kuti munase kuzwisisa shwiro iri pano. Tikandoti yakahurwa isina kuzwa yakapa yakatangira kusvika petari nhasi. Haisiyo baba yakatangira. Mazwa. Nyaya inodai mwana wangu uyu wakatanga kudana ino. Nguva yakareba. Teindozvizwa tichinyarara. Zvadaro wakasvika pakuita nhumbu uyu. Aita nhumbu. Wochotisira wochoenda kwaInoki. Asvika kwaInoki. Wakaenda naatete akaenda nawo. Pakagara nguva shoma kwakatanga maproblem. Aireketwa. Ndiri mai yemwana ini. Mirai nditanza nangu. Zvadaroko muti uyu waenda kwamadenya maproblem atanga. Aita mimba yake wakanga aine mimba yake yangu yaakaenda nayo kwamadenya. Asvika tagara uyu wakatanga kuuya kuna baba ake akati baba ndashaya mapende angu kwamadenya kwendaroorwa. Mazvizwa. Ati ndashaya mabhurukwa angu baba acho akati zvakanaka ndadini ndazvizwa. Uchogara. Ati gara uchozonyera message zvikasi mabhurukwa ndaaona ari pamvura. Akandozvichekwa paheji apeni paangari. Zvikasi ndaaona asi ndatora mabhurukwa ndaenda korasa mutoilet. Ndarasa mutoilet mazvarira anditi wandipuma kuti uri muroyi sei watora mabhurukwa korata iwo wandoaona ari pai.
ari pachena. Wakati ndakamdaira kuti inini ndangoremerwa ndokwafika sezvo atora nguva ndisina kumadini kumaona. Takagara nguva yakati. Tagara nyaya yechiitika saizvozvo. Uyu wakasvika pakusvika 9 months. Akamuunza kumhatso uchoti nhumbu rakaikwana. Tichowashira mwana wedu, tichogara naye, mwana wacho enda kwamutambara kuchipatara. Asvika wakabereka. Abereka zvetata akaunza mbudzi ndiye akaunza kuti iyi nhumbu rakaikwana. Zvimweni tozounza mwana wedu adini abereka. Aona kuti mwana abereka akatifonera ndinzo kuti adazvizwa. Akasimuka mazvarira chokotora muroora wako kwamutambara. Uchoya naye. Uchofonera baba kuti tafunga kuti muroora mungano waye mukadzi wedu aende pamhatso. Tozoona zvetata karangana tadini. Tapedzera. Tatogara naye ngotoda kutoona mwana. Baba akati azve mafunga mundo zvamunodini zvamunoita. Agatagara kudaro kapana tora mwedzi 3 weeks dzega. Uchobva unza mwana zvikazi mwana wako rwara asi kuyamwa. Baba acho choti ndazvizwa ngatisangane. Ndakutoye painaye tichotoguma tisangana pambuyo. Uchoti ngatihambe takahamba. Baba acho neni nemwana uya naye mkwambo wangu na atete. Munogunda ere kuti mwana wenyu wakahura ari pamurume? Ana hura ari pamurume. Mubvunzo ndabvunza wazwanesa ataura. Nekutanga ndinombozwa munyarare. Anhu anosimudza maoko. Kumatini. Ai mara ndono maine mwana anotoziya nemadhira wa. Kuti munhu akabude mumba akaende kohurira pasi pemutsatsa kwakuti haasi kuhura kuti waone kohurira kubanzi. Wakahura. Munhu wachiti hanzi mwana wangu uri kuenda koororwa. Usafunga uchiti hanzi nechiro chake unonga unacho pechinonga chiwe chiona zvakangohandizwa. Nditaura ndetaura munonyarara. Handiti zvakanaka hapana kushata basi. Unza makadhi aya. Unza una makadhi aya. Oda tipayo makadhi. Makadhi tunodawo makadhi aya. Tunodawo makadhi. Vari kudari nyarare zvese uyu mwana uchauraiwa. Oda Wamabudisa ere paoni naye. Aya anhu arapa munoaziya ere anhu arapa uyo uchauraiwa. Pana nini nani? Pane hanzvadzi yangu iripo nayo na sisi yake. Na sisi yake? Sisi yake? Hapana maonzi. Pana nini? Ndiye nditsana wangu hanzvadzi yemukadzi. Ndiye na sisi yacho alipenda. Mufumbi ndiani? Kupedza pandisi kuramba mambo. Ndoda kupedza kutsana. Munhu indaifunga kuti mai mimi nababa maifana kubatikana. Maifana kubatikana ngenyaya yakaite mwana. Kana ichipera ndinogadza magadziriro akanaka ekuti musanga munodhifenda bhozi ndatanga kubvunza mwana uyu akazvipupurira kuti zvesho ndakadini ndakahura. Imimi mvaikoendera munoda kuenda ndinozwa munoda kuenda muri kuti imimi mwana paakambozwa kumba kwenyu ambozwa kumba kwenyu
ndipo akazobva arika kwende Joni. Tunoti atikasweri mukana wacho 2 minutes. Sanangura 2 minutes. Sanangura 2 minutes. Sanangura 2 minutes. Hey, Sanangura 2 minutes. Mbomira, Sanangura 2 minutes. In short, 2 minutes. 2 minutes. Mbomira, manga. Makatokuwa kuti munongo chichema chema odichera ndichimbesa nomubesera nyenye bondaba chichi muramu mwedo ndi munga kabenzemu ndiyo ndotaura imura mwetaura niyo mwafika zikuchuka taura nyaya yako ukanyemba uri pamurume usarambe ba kana Pamusoro isitaura sana zvadakotaura ndaunokozana kutaura pamusoro idari inini ndingati panyaya iyi hazvina kutangira pakungoti ndakahura uye futi kuhura kunotarwa kuti ndakahura handina kuhura ndanga ndisiri mushoko madenya ndakabva pamba inini mwana wangu anga ane 2 weeks dzekubarwa mai amweni angu ndi wakayontora kuchipatara auya kundora kuchipatara mwana waye yamwa zvakanakisisa ndakasvika pamba ndikaita 2 weeks rechi3 mwana akatanga kurwara kaibinya kuyakuya ndi ndakatozvitaurira kutaura murume mwana uri kumba mwana aibinya ina handina kuziva kuti chiri kubinyisa mwana chini mwana aubinya ane 3 weeks abinya mwana wakarwara ndobva ndaura baba acho mwana asi kunyasa kumwa mukaka uri kubinya handisi kuziva kuti chini baba acho abva utombonyarara kuda zvekutsika zvani chozoti ari manheru ndoti ngatete tomusa anhu akuru because mwana zvakudini zvakuenderera totomusa anhu akuru mangwani makusendo pandakataura kuna mai ndikati mai ini ndandakaziva futi ndikabereka mwana uyu handifaniri kumubereka kupi kumusana nekuti pane zvoda kugadziwa pandiri pamwe ndizvo zvingadaro zviri kurwadza mwana wangu nenyaya yekuti ndandakona mwana wangu rudini uri kurwadziwa ndataurira ana mai ana ati takaungana nana baba mumba akanditi wanasa ukataura muroora taakuchiita kuti iwo tiendenewo tiwendinewo kumba kwenyu tosvika wataurira abereka ako sezvezviri semutauro wadini wawaita zviro zogadziriswa then tozaitodini tokutora shuwa ndakabva mbamba ndakasvika kumba aya murume wangu naatete obva ataura zvazviripo baba akati ngatitohamba tingati here mwana uri kuzi uri kurwara asi kunyasa kuyamwa togara naye hambai naye padhuze patinoziva takasvika tichisvika paya paya muprofita achitanga kuprofita atete angu hachadze murume wangu yakatanga kubudirwa tiri pamuprofita paya muprofita waya anhu zvatoo zvamutsatsa uyu wakabva abuda dhera abva achibva kondisiya ndo dhera apinda mubhazi kuenda south mazvizwa ina handina kuziva kuti kutaura kwendaita uri mwana uri kurwara ndiperekedzwa kumhatso uyu wanga agara achida atori murwendo rake rekuda kudini kuenda ndakagara kumhatso baba angu ndokuzofona akati makati muri muchaya mwoto ndamoda kuyautaura rini zvese ndakagadzirisa mwana waanani akadayirwa baba aya ndakabva aripo baba pamhatso akadayira kuti inini pakabva muroora ndanga ndisipo asi ndanga ndiripo mukicheni nana atete handadziyawo iri panapa yanga irimwo mukicheni asi akadayira kuti pakabva muroora ndanga ndisiri pano mwazvizwa ndakachema kuna baba ndikati ndisaizive kuti dare dhiri ranga rakarongwa nekuti kana baba achiti anga asipo kicheni yanga yakazara naanhu pandakabva pamba ndakagara gore mambo mwana ndichishandira zvese ndichiita ndichitaura nemurume ndai ndikatanga kutaura naye waindituka achinditi mukadzi wacho kwambono atana baba ako imbwa munhu waindituka zvaizwa kuda maaudio acho arimo mufoni tine mafoni maaudio acho arimo mufoni mama mangu maaudio aindituka murume uyu mazuva ndakabva nemwana ane 2 weeks zvekuti pamba pamwe pacho baba aizwa hasha mwazvizwa onditi ndakakurambidza kuenda kwamadenya ukaenda kwamadenya sipo takawega mambo ndakashandire mwana mwazvizwa kuti ndiende kubasa ndaizosanda kubasa uri mukadzi womunhu ndichigara pamba kuzodzamana mwana wakashise gore
Ndobva mwana wangu birthday. Murume wangu akanditi kwereta $75. Ndiri kutumira ndabva kubasa. Uitire mwana birthday. Ndotumira mare. Ndakakwereta $75. Ndoitire mwana birthday. Ndio mutunza mare. Wakandidara zvamutsatsa uchionyarara. Sisango mwana pakadhi ari pakadhi zviri kuzira chikomba. Ndo anga ari South. Akarohwa kwamaunzi masizwa. Uchionditi ndinokutumira mare yekuti uye kupi? Uye South. Ndakasimuka. Kodimirire. Ndakasimuka mama. Ndakasimuka. Inini ndikaenda kuna sisangu South. Ndakasvika ndakagara kuna sisangu. Ndasvika kuna sisangu. Inini handina kuziya kuti pandakasimuka ndienda South sisati ndiri kutora mare yemurume wangu kuti ndidini ndikubhadharira ukwire South kubasa. Handina kuziya kuti wanga abhadhara mare munin'ina ndikati mwana womurume wawo wanga abhadhara mare kuti ndiri kuda musikana machizwa. Ndakasvika South apana pandaiziya machizwa. Apana chandaiziya ndakasvika musikana wake mwana wabamuni. Ndasvika Pamusoro chakamira. Ndakatichitaura nezvayo ngekutakiwa kwouyu ngechikomba chakahura uri kutakiwa atisisiwe zvinourayisa vanhu kana ragune kuti avo ngavachengete mwana wavo vachengete wavo Jaramba mwana wedu. Asingazvitsanangurwa jaramba mwana wedu. Ndakuramba uchitora mwana wedu. Muchengeta uyu. Sio nyambura mwana wedu. Asingazvitsanangurwa. Ndadaro paya ndakaenda South ndichosvika ndichogara. Ndagara murume uyu foni yandakaenda nayo inini ndasingachaishandisi yakabva yadonha foni ndanga ndisingashandisi foni. Ndasvika paya ndakasvika ndikagara nasisangu ndine 2 weeks murume wakabva atanga kunditsvaka kuna sisangu nekuti wanga azwa ndawe South. Anditsvaka kuna sisangu wakapiwa namba dzasisangu akatanga kutaura neni akakumbira kutaura neni. Akakumbira kutaura neni uchonditi ndaikumbira kuti ndisangane newe chakapa kuti ndisangane newe. Ndakasimuka pamba ndikaenda kusangana nemurume kunozi kurandifandeni. Ndasvika kune murume wakakumbira regero ndikamutibudira pachena kuti murume inini zvauri kuti ndini unondida. Ndakabuda ndakashanja ndakambudira pachena murume wangu tiri tega tiri airi sisangu akanga aripo. Ndamubudira pachena murume wakati andina basa nazvo nekuti chakaita kuti ndikuperekedze kumatso ndikakusiya uri kumatso akanga ari abereka angu anga asikakudi ngenyaya kuti aizwe makuru machizwa. Murume wakabudisa pachena mina ndipedze kutaura. Apedza kudaro murume ndakataura nemurume. Aiwa ndipedze kutaura. Kutaura chokwadi. Ndadaro murume adaro paya wakanditi enda kumba. Anditi enda kumba. Musandoone kunge mukomana wenyuyo. Ambuya, musandoone unga murume wenyuyo. Ndapota zvinonga ndichitaura ndiri pamberi panapa nditeerere imwe. Kana ndakambomushaishira motaura kuti mambo mwakambondidini? Mwakambondishaishira. Umwe naumwe zvataurwa zvikazi dara rirambanisa anhu. But sezvo mwakatanzi umwe naumwe ngagare nembwa yake. Totombodaro sezvo mwakataura umwe naumwe ngagare nembwa yake. Asi mbwa dzikazosangana ndizo dzinonga dzadini? Zvakanaka sununguka ibuda ikunzi. Mambo taikumbirawo. Tine mwana wake madenja ndada kuti atore mwana wawo namadenja. Ndigare nembwa yako. Mambo ndawe ninyi panapa. Inini nemukadzi hatisi kuonesa kupenya nokufanana. Aidzisa kana usingako nisimuka.
Oda. Mapana. Nyaya yako kaere. Ndatoizwa ndizi. Ndaizwa taura nyaya yako munye chaimo chaimo. Ndiwo wakaendesa mukadzi kuti mbofambirwa mumhatso kwako. Ndiwe? Saka unokotora nyaya yako kugana kazi. Wakatsikwa wakagarwa nini garangangu. Wakora kutaura ku ndomutaurira were. Taura pamberi pendani. Kana pamoja kutaura hivi. Nyaya iripo yakadai. Mbane Ini anjakwa ukakora ngomira ukakora kutaura zvinhu zvako kana andiri kuona nemakomboro ekupuwa mambo wakaita wechidiko kuti unokwanisa kusvika paari uchitaurawo zvinhu zvako anditi taura zvinhu zviri kunetsa ukaramba wakadaro ndiwo unenge uchinetseka ino risinganetseki ini anjakwanisa kugara nemukadzi nekuti akavhura asi nyaya iripo vabereki vacho ndakada kuedza kutaura navo varoramba vachiisa madays mberi ende vakati varoda $200 yekuti varoda imari yetransport yabamuguru kubva Harare. Saka handizivi kuti kubva Harare unotsveruka shwiro dzacho hauna pamusoro mwana uyu chaakauya umwe munhu echiuya achitaura wakati hanzi uyu mukadzi wake wanga pane zvainetsa pamwiri pake zvainetsa pamwiri uchoti chimboenda kumhatso woenda wogadziriswa ati enda wogadziriswa kumhatso mukadzi asvika kumhatso ikoko uchonyengwa wakarorwa kumweni wakadini Andina kurorwa kumweni. Wakagadziriswa. Andina kurorwa. chakaenda koitika ngechekudai inini ndakasiya mukadzi umba kwavo nenyaya yekuti mwana wangu adini anetsa kuyamwa pandakamusiya kumba kwavo vabereki vacho vangatozviziva vangati kuti mukadzi wako yo une chinyi une nyora dzaanadzo vabereki vacho vaidaro haafaniri kudini kubereka mwana kumusana saka anofanira kudini agadzirwe zvepamwiri pake ndichoenda ndichodini ndichomusiya kumba kwavo anopedza madays ndichobva ndaenda south ndakazozwa uyu mukadzi ndega ndaitaura naye kuti iwo ndoda kudini kupa mari yekuti dini uye south mukadzi pandakazopesa kutaura naye chapo wakati mari yako chinyi haisina basa mukadzi wacho uri kusimaila usimaila kutotamba nemahombo etikuita anaye murume wavo kutaura kuti iwo ndaida kuendesa kumhatso wakati mari yako hanitina sini pasana ikati alright chii iripo ndakazopesa kutaura naye zvekuma5 kubva ipona ndofunga ndakazotaura naye zve after 2 weeks ndobva ndakazotaura naye iyo ngari kuti kwai ndiri kuna taita amadenya amukone kunasebana pakutanga pataure mwana zveshuwa mwana wakadini wakakorere kuhama tochiendese kumba kwacho tikati angusaibonini mwana wenyu mwana haasi kuhama ikanzi ahurai ochogara naye agara naye akazombofona ere kuti kwazi chiuyai kuno uyu wanga aenda ndikati inini handisiri ndakaunze mukadzi munhu wakaunze mukadzi uripi uri kusawa right togara mwana unonga akarumurwa hatizvizivi kuti wakarumurwa rini mwanewo hatizvizivi right zvadaro zvadaro mwana uyawo kwakugara kwekufamba kwenguva mwana uri Joni aende Joni mukadzi uyu muri wangu muroorao nekuendawo
Atizi kuti wakaenda nani? Joni. Mukadzi uyu. Wakaenda nani manje? Ndiri kupanda. Aenda Joni kuya. Kana akazofonera na sene murume uyu. Asi kubva kuno wakabva nechi kwa Maunzi. Kwende Joni. Mukadzi. Kwende Joni. Aenda Joni. Ndokufonera na kwa kuya. Uyu murume wakaenda nawe kwa wakadzike pasi mugoti. Wakaenda nemurume uyu. Mukadzi uyu ndiye wakaenda naye kwa Maunzi. Murume wa kwa Maunzi. Waumwe murume zve uyo iragomba zveiri wangu mwana. Asi ndokuchizodini amenoti wakasangana sei kweyo otorana. Atorana nemukomana uyu. Pauchizoti taguzwa manje ndio kwa Maunzi uya. Uri kudi? Kutsvake mukadzi wake. Wakutsvake mukadzi zvikanzi mufana wakatora mukadzi wangu unondiona. Manje nekutaura ndozwa manje mafoni ari kudini. Ndikati mufana chiuya nani nemukadzi wangu kuti anga kugara ese nawo. Pasina mwedzi era nditi. Ochobva uya. Isi aitire kuti chi asabatana kuti ngoti wanga kuda kutsvaga Maunzi. Wakomana naye. Akuda kutsvaga uya kwa Maunzi. Ndikati welo. Iwe uya kuno. Kakuya wese na uyu. Auya. Ndobe takati isusu ngatiende kupi? Kumusha kwacho. Taende kumusha kwacho. Ndakatuma uyu ndiye akaenda nemari pakutanga. Nomwe baba mchoni. Ngati enda ina mota roti mwana wanyu wakadini. Wakashanja. Paya akasvikire pambuya. Pambuya changono. Changono. Paya akati hapana apatonge vichi. Vatonge vinya. Mozo uya nemari inokwana 200 US. Hama dzangu dzidini dzui. Ndikati uyu unokasika kwenda kubasa. Hino azviiti ne $200. Tombotsvage mari yake. Ndokugara. Pamba apachagariki zvakanaka. Nemuroora. Muroora chini wewe? Ndinoti bude mumba umu uende kogara kuimba isi. Ubude muimba iri mukati. Wogara hako iri kunze. Ndizozwa mafoni ouya. Kubva kuna ana sekuru wacho ani kuti hayo uri kudzinga murowe mwana wedu uri ani wewe. Ndikati ndiri kumudzinga ndikuti ibve muimba iyo. Ubude kupi? Uye kunze. Tanga isi ndanga kuona imi mitangisa mwana wenyu. Zvitaurwa ndibaba wakazvitaura kuti tasei murume wake zvaari kuita kana masisa zvisara. Siyaiso, ngokuruperudzaka. Siyaiso, ngokurobaziya kuti wakade kuzviuraya zvinokwana zvitatu. Ndikapesira ndaenda kumapurisa. Headman Shabiso ndakataura. Headman wangu ndakataura. Sabhuku wangu ndakataura kuti munhu uno zvakunditambire pano. Vakunditsvakire guwa. Ende pane tsamba iripo, nza kunotsamba. Ndiye kuti ndikafa inini. Andizobvi pano ndikafa. Inoningirika. Izvi ndingadzachikomba ndioneni. Zvingicha. Ndingadzachikomba. Iwo anoti takangwara. Mumwe wacho akapfupikawo ndiye gomba racho, ndiye gomba rani rapesi. Ndikati ndiye mwamuna wacho. Wakareba wane blue. Musikana sekuru. Sekuru ani?
sekuru ake peshi saka sekuru apeshi akarongera musikana wacho apeshi ane munhu wakapeshi kweli umwe mukadzi wake apapa. Right, pamusoro ndofunga matipa tsamba kuti tiwerenga handiti iyi ndiyo inosisa ndiyo right handiti toiverenga. Kune hama dzangu mai nababa vangu handina kuwana nguva yekutaura nemi, asi zivai izvi ndinofa ndinorigirwa pano pamadenya. Musanetseke ndafire rudo Inoki uno ina kuchazo udza vabereki vake zvizere ndafa. Mwana wangu chengetai. Inoki achengeta, uchachengeta mwana wake, asi hafi akaita mumwe mukadzi. Ndatambura, handizivi chandakatadza pano pasi. Hembe dzangu musakova dzinosara pano pamadenya. Ndofunga zvizhinji matozvizwa kunyora kwehandwriting kwasiyana nekwe Izinyenyeru yainetsa futi yakaikwa nini munyeri kwa mudongo munyeri munayeru munetsa futi kwa ndio kubesera futi ye mwana wenu wairamba chirungu what's been grow wachi mwana wako yo mwana wa msikana ndio ulifudu finish. Alright, pamusoro taerenga hafu ngatierenge imwe yacho handiti wakamupinda mudara wako 6 February 2023 handiti. Alright, kuna Mr. W Madenya. Makasimba here, ndatenda nikuwana mwana wangu achiuya kumba kuno anova muroora wenyu achiti ndazwi enda wopangwa. Imimi matadza kupanga kumba kwenyu ikoko, motuma tete vangu kuti endai nemwana wenyu mopa vana baba vapange. Ndo mtemo wamunoshandisa kwenyuyo here. Ndofunga ndikatomira apo kuti tombozvana ndombomira kubvunza kana mwana ichinga anetsa kana ari mukadzi unotanga kumuendesa unotaka kumuendesa kuti saka tsamba ibaba iyi nei because akatoendesa kwa atete atete tibetsereyo mwana pane zviri kunetsa baba mochori mai acho hakuna mwagara futi mwakatombouya mwechi bontsana kurireyo nyaya yenyu yemwaimbouya maererano nemwana waidi waibudiri waidi mwakambouya muri mudare mwenyu mwakauya mwechiti mwana wauchii chainesa pamwana tisingatauriko madenye nyaya mhembo dzaitonetsepo namainini vanga vari dzainetsa pari pamwana ino nasi maunyora tsamba asi mhepo dzemudzishi dzakaperera mhepo takatodzishandisa dzakaperera mhepo dzenyu hadzisati dzaperera vakazoenda kumba kwavo uyu akuseperera mwana wacho unoseka atine basa nazo zvekutaura panape hapana kana chaane basa nacho unokuona sadaro ngatinaisevanhurondoradzidzwa oda ngatimboteerera chataura nemunhu dori ndofunga nhorondadzizwa handiti atonga tazwe chimangarire chauyu ichimangara uyu vandotaura nyaya dzacho nababa yorumangara uyu kuti chii handichadi mukadzi nyaya kuti wakafa kumbere maoko
watia uchali mukadzi wozowataura isusu tiri pano mutemo wedu wemudare oda dare redu rinozi haripwanyanisi tikapwanyanisa vanhu kuti hanzi anhu asiyane ka inonga iri problem asi kana mwechirambana munorambana mwega muri kuri matsamba tataona evidence yekuti eya mukadzi wako uri kuhura asi kuri kurambana munorambana muri kuri kwati kuti mambo anoti hanzi rambanai inoandabhaizva mangwani munopetukirana vapetukirana moti mambo akati rambanai handizozvikoni kunetsa vanhu aya ngekuti aya anoti paitikaendeyo aya pane maitiro anoita hatitotaudzani zvakanaka oramba kuyanika takaendeyo izvozvizvo neguburo taura nyaya dzenyu taura pasi pemuti panapo totaura pasi pemuti musi wa23 December kwati taura nyaya dzenyu pasi pemuti panapo ngekuti tiri kude kuuraya mombe dzesociety mauda nyama mauda nyama ende mamboka zvetakazweyo nevanhu vemuraini zvikanzi ndiye mukadzi ndimwakaroora uyu imwika zvikanzi muri munhamo taisabhuku ari pano waizvizwa wakazvizwa nimuri munhamo yemuripozvo makatora nzenza izvozvi kubva musi wa23 iyoyo haana tazwa tambozwa ndazwa kuti hai muroora uno uyu wanga ari uno akaroorwa handiti akaenda joni nechikomba asvika hai joni kwakorifina hai nemwana wenyu saka apo chinenije kuti muchamunamira ngoti wakatobikirwe munyu akarya kudhara uyu nimi muchanaenda kumakumaimune asi vaviri vakatozwisana asi dai akatozviramba paakaenda joni kwakuti handiti kuti waine chikomba zvanga zviri nani ya vanhu vazhinji mudzimba tinosangana nazvo zvakadai zvekuti matambudziko anonga apo asi uyu wakaenda kumba kwauyu nekuti waida nemurume hapana kana munhu kuda kwake ugarire mukadzi wahura kuda kwake kana asikati kugarire mukadzi wahura unongotodza chano chayo yekwanana tete ya oendesana chendada kutobvunza vangu pana taitavo ngechekuti muchiri mwese nemurume muchiri mwese nemurume ini nemurume tichiri tese asi izvezvi ndiri kumba kwangu inini nemurume tichiri tese asi inini izvezvi ndiri kumba kwangu shoko rataura kuti makabuda munoritambira rikadza muritambira ndinoritambira shoko ndokuna baba emwana ndokuna kuna baba emwana manzwa here mashoko ataura mwana wedu hatichaita mbere nyarara wauda kubvunza tinobengweni amambotaura here gatikumbire pamusoro ndechiuya ndoda kutanga kupa ruvheneko kuna baba emwana. Baba emwana ndiri kuya ndichapa ruvheneko rwekudai. Ngozi inoenda yotakurwa nemwana wenyu kubanze musingazvioni. Mofara eya mwana wakanyengwa, anyengwa muri kufara. Ende unosmaila zvekuti nyangwa akasmaila unoti ya baby. Anditi asi manje wakanyengwa. Anyengwa mwana ari mukadzi wemunhu. Une nyaya yaanayo iri pamadenya. Atitozipa nemukomana uyu. Mukomana uyu tikada kumutarisa kaere. Pfungwa dzake chechedzo nedzako iwo. There's a big difference. Ende pane difference yakakura sikerika. Uyu mutarise matsananguro yaita nyaya yakapa.
newe iwewe mwanangu wanga akangwara maningi asi pane mazuva anaya hapana nechichaoneka ndokumbira kuendera mberi munhu nekutsanangura munhu unokorera nekutsanangura kuti hanzi inini handichadangu mukadzi because mukadzi wakadini wakanyengwa inini ndakutomutaurira pane munhu akauya ndakutomutaurira nekuzwa kuma next door kuti mukadzi wake zvidai ndindakutomutsanangurira chini chazomboita kuti uvharwe muromo kudaro you are wise mfanelo ndokuziya maningi wakangwara maningi ore ndada kuti amadenya atsuru pamakaenda kumba kwa ava makaenda mega kana kwangu na Samulozi makaenda naye munyayo makaenda naye kechitu takaenda tiri 4 muri 4 inini baba nana baoni na sabu kamdana na alright wao nini munaziya here uyo uri mkwasha wenyu mama ngasati asaidhino obhuya oti kwanda kumbire maoko ataure munomuziya here kuti mukwambo wenyu munomuziya munoti kudini shoko riri kutaura mukwambo wenyu kuti mwana wenyu wakabuda iye mwana wenyu ndamubvunza kati zveshuwa ndakabuda inini zvesvo handizvirambe bhozi ndeendisipo asi zvese ndinozviga mushira zvimoganjira onini enda kubanze pamusoro yedzimbabwe yakubobodza munhu unopedze nyaya yese mukadzi vataura kuti zveshuwa ndakabuda mambo uyu murume akataura kuti inini handichadi mukadzi mambo vakati isusu hatirambanisi vanhu pabude nyaya dzepoison apa indaiona kuti dai ari baba vanode mwana wavo ngavambochengete mwana wavo gare pasiwe vachengete mwana wavo baba vemukadzi vochengete mwana wavo vana babavo vachengete mwana wavo zvepoison zvese zviri kuti kutoromwe poison zvese zvichatonhora zvega ngepamberi apo kuti uyu achida kuti vanopetukirana zvavakazobva vavese kusaudzi ndiani vakadhumanisa asi chanzi yekuti baba vambochengete mwana wavo zvisiyane nezvemapoison izvi zvaipinde kumbondonaka vambondoone mwana wavo kuti wakagare zvakanaka here vainaye pane kuti aendewo kubaba vechiti pana pamuroro wangagare vakabude mumba zvinobuda handisi kuti ari zvina pano nyaya dzetiri kutaura panenge dzokuti mubatsirike mwese both sides nekuti dare mazwa kuti dare rataura kuti hatirambanisi vanhu saka inini ndiri kutaura kuti dzanga dziri pfungwa dzangu dzekuti vana baba vemukadzi vaikwanisa kuti vambochengete wake uye chimbochengetavo wake vanhu ava vavhiringika vesava saka umwe naumwe wochengete wakavhiringika wochengete naye wakavhiringika pamberi zvooneka kuti zvinonga zvakamira sei asekwa madenya kwaumborudzisa mwana wodropu yauyu hembe ikona bapana ainorudzisa mwana atete mune chekutaura mudai nawo atete mune makore manganai atete mambo ari kubvunza sister baba gara nemwana wenyu inini handipozerwi inini mazwa handipozerwi ndikati handipozerwi kare musambondoona kunoka meno and I'm very very handsome budai kubanze handipozerwi nemukadzi wemunhu kuita unga ndo zvaaitwe charume ekwa madenyawo mauya panapa ini handina unyatsoziva kuti chemuri kudoda riri mubatsiri checho chini andinombochinzwa inini pamwe ndatadza kunzwa havana kutaura mama ngari muchiti murumbodei daro riri mutire chii mwana wati handichadi apa vari kuramba tikanyaenda naye kwato vanoramba vanoti unofirewo ndo pataurwa paya oda hedhimeni mwandihamba ati hanzi
dara rirambanisi vanhu asi umwe naumwe chimbogara nembuka yako yavhiringa chimbokambengo chakogara nacho pachini pamhatso chinoruma amweni anhu ndo zvagurwa hedhimeni ndo zvaataura namambo ndo zvaataura echitaura futi emambo kuti endai mworutisa mwana uyu wakafuhirwa uyu aite munhu avhurike madziso uyu uyu paizoenda kwaatete uyu ati waenda akatanaka muda kumboendesa vamweni anhu mboendai kumadzimba kwenyu kwaungoona kuti munhu unobodini ari mumhatso kwake umwe unofona ikupozera kukutuka ukazimbochengete wako anditi kuti anonobotora nezvimwe dzimwe dziri pangu iyo dzepamhaunda aunei nadzo imu makamboataurira here atete acho arapa kuti hanzi dzimweni hembe dziri papaunze mana wenyu uyu munhu wenyu kumbira kuti todangotaurawo Soro idare tinokumbira kureketa kuti munase kuzwisisa shwiro iri panapa. Tikandoti yakahurwa isina kuzwa yakapa yakatangira kusvika petari nhasi haisiyo baba yakatangira mazwa nyaya inodai mwana wangu uyu wakatanga kudana ino nguva yakareba teindozvizwa tichinyarara zvadaroko wakasvika pakuita nhumbu uyu aita nhumbu wochootizira wochoenda kwainoki asvika kwainoki wakaenda naatete akaenda nawo pakagara nguva shoma shoma kwakatanga maproblemu aireketwa ndiri mai yemwana mirai nditanzana zvadaroko kuti uyu waenda kwamadenya maproblemu atanga aita mimba wakanga aine mimba yake yaakaenda nayo kwamadenya asvika tagara uyu wakatanga kuuya kuna baba ake akati baba ndashaya mapende angu kwamadenya kwendaroorwa mazvizwa ati ndashaya mabhuruku angu baba acho akati zvakanaka ndadini ndazvizwa uchogara ati garagara uchozonyera meseji zvikasi mabhuruku andaaona ari pamvura akandozi chekai paheji apeni paanga ari zvikasi ndaaona asi ndatora mabhuruku andaenda korasa mutoireti ndarasa mutoireti mazvarira anditi wandipumha kuti uri muroi sei watora mabhuruku ako oracha iwo wandoaona ari pachena wakandai ndakamudayira kuti inini ndangoremerwa ndokwapfeka sezvo atora nguva ndisina kumadini kumaona takagara nguva yakati tagara nyaya yechiitika saizvozvo uyu wakasvika pakusvika 9 months akamuunza kumhatso uchoti nhumbu rakaikwai tichoashira mwana wedu tichogara naye mwana wachoenda kwamutambara kuchipatara asvika wakabereka abereka zvetata akaunza mbudzi ndiye akaunza kuti iyi nhumbu rakaikwai zvimweni tozounza mwana wedu adini abereka aona kuti mwana abereka akatifonera ndichoti andazvizwa akasimuka mazvarira chokotora muroora wa kwamutambara uchoya naye uchofonera baba acho tafunga kuti muroora mukana wemukadzi wedu aende pamhatso tozoona zvitatakarangana tadini tapedzera tatogara naye ngotoda kutoona mwana baba acho akati azve mwafunga ndo zvamunodini zvamunoita agatagara kudaruka panotora mwedzi 3 weeks dzega uchobva aunza mwana zvikasi mwana wako rwara asi kuyamwa baba acho choti ndazvizwa ngatisangane ndakutouye kwainaye tichotoguma tisangana pambuyo uchoti ngatihambe takahamba baba acho neni nemwana uya naye mukwambo wangu naatete munogonda here kuti mwana wenyu wakahura ari pamurume ana hura ari pamurume
ndabvunza wazwanisa ataura nekutanga ndinokumbozwa munyarire anhu anosimudza maoko kumatini Ai mara ndio maana mwana anotoziva nemadhira wa. kuti munhu akabude mumba akaende kohurira pasi pemutsatsa kwakuti hazi kuhura kuti waende kohurira kubanzi wakahura pamusoro munhu wachiti hanzi mwana wangu uri kuenda koororwa usafunga uchiti hanzi nechiro chake unonga unacho pechinonga chiro chiona zvakandikutaura ndetaura munonyarara handiti zvakanaka hapana kushata basi unza makadhi aya unzaona makadhi aya oda tipaiwo makadhi tikudawo makadhi aya kudawo makadhi uyu mwana uchauraiwa wamba kutisaire paundi nani aya anhu arapa munowazere anhu arapa uchauraiwa pana ninani pane hanzvadzi yangu iripo nayo nasisake nasisake sisake hapana maonze pana nyapo nditsare wangu hanzvadzi yemukadzi neiye nasisi yacho mufumbi ndiani handisi kuramba mambo ndoda kupedza kutsana munhu ini ndaifunga kuti mai mimi nababa maifana kubatikana maifana kubatikana ngenyaya yakaite mwana kana ichipera ndinogadza magadziriro akanaka ekuti musanga munodhifenda bcause ndatanga kubvunza mwana uyu akazvipupurira kuti zvesho ndakadini ndakahura imimi mvaikoendera muri kuenda ndinozwa muri kuenda muri kuti imimi mwana paakambozwa kumba kwenyu amboiswa kumba kwenyu ndipo akazobva arika kuende Joni tunoti hatikasweri mukana wacho 2 minutes tsanangurai 2 minutes tsanangurai 2 minutes tsanangurai 2 minutes tsanangurai 2 minutes mbomira tsanangurai 2 minutes in short 2 minutes 2 minutes nimbotaurawo inini muri mbomira mainga makatokuya kuti munomo chitema chema odhitema ndichimubesa nomubesera nyaya nyembondaba chichi muramu mwedo ndimungakabenzemo ndotaura imora mwetaura niye kuti mwafika zvekuchuka taura nyaya yako ukanyemba uri pamurume usarambe ba kana pamusoro izikotaurawo itana zvadakotaura ndaonaokozakakurawo nemba timbobarwa bhazi
Mupewa 2 minutes. Taura. Simuka unyasozvika. Simuka unyasozvika. Chisimuka utaure. Pamusoro idari. Pamusoro idari. Inini ndingati panyaya iyi hazvina kutangira pakungoti ndakahura. Uye futi kuhura kunotaurwa kuti ndakahura. Handina kuhura ndanga ndisiri musha kwaMadenyi. Ndakabva pamba inini. Mwana wangu anga ane 2 weeks dzekubarwa. Maya amweni angu ndo akayontora kuchipatara. Auya kundora kuchipatara mwana waye yamwa zvakanakisisa. Ndakasvika pamba ndikaita 2 weeks. Rechi3 mwana akatanga kurwara kaibinya kuya. Ndindakatozvitaurira kuti ara murume mwana uri kumba. Mwana aibinya. Ina handa kuziva chiri kubinyisa mwana chini. Mwana ubinya ane 3 weeks. Abinya mwana wakarwara ndobva ndara babacho. Mwana asukunyasa kumwa mukaka uri kubinya. Handisi kuziva kuti chini. Babacho abva utombonyarara kuda zvekutsika zvani. Tozoti ari manheru ndoti ndangatete tomusana akuru. Because mwana zvakudini zvakuenderera. Totomusana akuru. Mangwani makusendo pandakataura kuna mai ndikati mai ini ndandakaziva futi ndikabereka mwana uyu handifani kumbereka kupi kumusana nekuti pane zvodagadziwa pandiri. Pamwe ndizvo zvingadai zviri kurwadza mwana wangu nenyaya yekuti ndandakona mwana wangu rudini uri kurwadziwa. Ndataurira ana mai ana ati takaungana nana baba mumba. Akanditi wanasa ukataura muroora. Takuchiita kuti iwo tiende newo kumba kwenyu. Tosvika wataurira abereka ako sezvezviri semutauro wadini waita zviro zvogadziriswa then tozaitodini tokutora. Shuwa ndakabva pamba ndakasvika kumba. Murume wangu naatete obva ataura zvazviripo. Baba akati ngatitohamba tingati here mwana uri kuzi uri kurwara asi kunyasa kuyamwa togara naye hambai naye padhuze patoziya. Takasvika tichisvika paya pamuprofita achitanga kuprofita atete angu hachadze murume wangu yakatanga kubudirwa tiri pamuprofita paya. Muprofita uya anhu zvatoo zvamutsatsatsa. Uyu wakabva abuda dhera abva achibva kondisiya ndo dhera apinda mubhazi kuenda South. Mazvizwa. Ina handa kuziya kuti kutaura kwendaita uri mwana uri kurwara ndiperekedzwe kumhatso uyu wanga agara achida atori murwendo rake rekuda kudini kuenda. Ndakagara kumhatso baba angu ndokuzofona akati makati muri muchaya mwoto moda kuyatora rini sese ndakagadzirisa mwana waanani. Akadairwa baba aya ndakabva aripo baba pamhatso akadaira kuti inini pakabva muroora ndanga ndisipo asi ndanga ndiripo mukitchen nana atete handadziyawo iri panapa yanga irimwo mukitchen asi akadaira kuti pakabva muroora ndanga ndisiri pano. Mwazvizwa. Ndakachema kuna baba ndikati ndisaizive kuti ridhiri ranga rakarongwa nekuti kana baba achiti anga asipo kitchen yanga yakazara naanhu pandakabva pamba. Ndakagara gore mambo mwana ndichishandira chese ndichiita ndichitaura nemurume ndai ndikatanga kutaura naye waindituka achinditi mukadzi wechikwambono atana baba ako imbwa yamunhu waindituka zvaizwa kuda maaudio acho ari mumufoni. Tine mafoni panapa. Maaudio acho ari mumufoni mama mangu. Maaudio aindituka murume uyu mazuva. Ndakabva nemwana ane 2 weeks. Zvekuti pamba pamwe pacho baba aizwa hasha mwazvizwa. Ondi ndakakurambidza kuenda kwaMadenya ukaenda kwaMadenya. Sipo takawega. Mambo ndakashandire mwana. Mwazvizwa. Kuti ndiende kubasa ndaizosaenda kubasa uri mukadzi womunhu ndichigara pamba. Kuzodzamana mwana wakashise gore. Tobva ndaita mwana wangu birthday. Murume wangu akandikwereta $75. Ndiri kutumira ndabva kubasa. Uitire mwana birthday. Ndotumira mare. Ndakakwereta $75. Ndoitire mwana birthday. Ndio mutunza mare. Wakandidara zvamutsatsatsa uchionyarara. Sisango mwana pakadhi ari pakadhi zviri kuzira chikomba. Ndo anga ari South. Akarohwa kwamaunzi mazvizwa. Uchiwa nditi ndinokutumira mari yekuti uye kupi uye South. Ndakasimuka ngonimirire ndakasimuka mama ndakasimuka inini ndikaenda kuna sisangu South. Ndakasvika ndakagara kuna sisangu. Ndasvika kuna sisangu inini handina kuziya kuti pandakasimuka ndienda South sisati ndiri kutora mari yemurume wangu kuti ndidini ndikubhadharira ukwire South kubasa. Handina kuziya kuti wanga abhadhara mari muningina ndikati mwana womurume wawo wanga abhadhara mari kuti ndiri kuda chi musikana mwazvizwa. Ndakasvika South apana pandaiziya mwazvizwa. Apana chandaiziya ndakasvika musikana wake mwana wabamunini. Ndasvika Pamusoro chakamira. Ndakatichitaura nezvayo ngeyekutakiwa kwouyu ngechikomba chakahura uyu kutakiwa atisisiwe zvinourayisa vanhu pana dare ragune kuti avo ngavachengete mwana wavo vachengete wavo Jaramba mwana wedu. Asingazvitsanangurwa jaramba mwana wedu. Jaramba uchitora mwana wedu. Muchengeta uyu. Sio jaramba mwana wedu. Asingazvitsanangurwa.
Ndadaro paya ndakaenda South ndichosvika ndichogara. Ndagara murume uyu foni yandakaenda nayo inini ndasingachaishandisi yakabva yadonha foni ndanga ndisingashandisi foni. Ndasvika paya ndakasvika ndikagara nasisi angu ndine 2 weeks murume wakabva atanga kunditsvaka kuna sisi angu nekuti wanga azwa ndawa South. Anditsvaka kuna sisi angu wakapiwa namba dzasisi angu akatanga kutaura neni akakumbira kutaura neni. Akakumbira kutaura neni uchonditi ndaikumbira kuti ndisangane newe chakapa kuti ndisangane newe ndakasimuka pamba ndikaenda kusangana nemurume kunozi kurandifandeni. Ndasvika kune murume wakakumbira regero ndikamutibudira pachena kuti murume inini zvauri kuti ndini unondida. Ndakabuda ndakashanja ndakambudira pachena murume wangu tiri tega tiri airi sisi angu akanga aripo. Ndamubudira pachena murume wakati andina basa nazvo nekuti chakaita kuti ndikuperekedze kumatso ndikakusiya uri kumatso akanga ari abereka angu anga asikakudi ngenyaya kuti aizwe mazvizwa. Murume wakabudisa pachena mirai ndipedze kutaura. Apedza kudaro murume ndakataura nemurume. Aiwa mrendipedze kutaura chokwadi. Ndadaro murume adaro paya wakanditi enda kumba. Anditi enda kumba. Musandoone kunge mukomana wenyuyo. Ambuya, musandoone onga murume wenyuyo. Ndapota zvinoka ndichitaura ndiri pamberi panapa nditeerere iwe. Kana ndakambomushaishira mota kuti mambo mwakambondidini mwakambondishaishira. Umwe naumwe zvataurwa zvikazi dara rirambanisa anhu. But sezvo mwakatanzi umwe naumwe ngagare nembwa yake. Totombodaro sezvo mwakataura umwe naumwe ngagare nembwa yake. Asi mbwa dzikazosangana ndizo dzinoka dzadini? Zvakanaka sununguka ibuda ikunzi. Mambo taikumbira. Tine mwana wake Madenya ndada kuti atore mwana wawo na Madenya. Ndikare nembwa yako. Dojipondora tete. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojipondora tete.